Hallelujah, hama dzinodikana. It's good to see you all. Ndauya neshoko rako. Ndine shoko rako iwewe. You are listening to me right now. I have a message for you. God has sent me to give you this message. And this message is called Don't Give Up. I don't know what you are going through. Because tikati tinozivana, pamwe ndiri kutaura zvinhu zvandinoziva zvemuupenyu hwako, unogona kuti hashasha yakunyepa. But shoko randatumwa naJehovha kwauri, don't give up. But ndisandataura kuenda kumberi, ngativhurei Joshua chapter 6. Ndichaverenga verse 1 and 2. Ndichaverenga verse 1 and 2. Joshua chapter 6. The fall of Jericho. Now the gates of Jericho were tightly shut because the people were afraid of the Israelites. Chaita kuti Jericho rivharwe ndechekuti varidzi varo vari kutya. Chavari kutya chiri kunze. Havana kumbobvira vakasangana nacho chavari kutya. But vakaita zvekunzwa kuti Jehovha waIsraeri akapenga, akayambutsa Israeri. All right, haina kutangira pagungwa dzvuku. Vakatonzwa kuti Faro akaurayirwa mafirstborn, kukaitwa jwechwe. History yacho vanga vainayo. Vakatonzwa kuti gungwa dzvuku rakavhurika nekuda kwevanhu ava naJehovha wavo. Ainangogumira ipapo. Vanhu ava vane nhoroondo yekuti vakauraya maAmalekites. Vanhu ava vakanhonga mana murenje vanhu ava. Saka varume veJeriko chaita kuti vatye inhoroondo yavakanzwa yezvakaitwa naJehovha achiitira vaIsraeri. Ndo chakaita kuti vatye kusvika pakuvhara masuo eJeriko. Listen. No one was allowed to go out or in. Hapana aitenderwa kubuda kana kupinda. Auti unditeerere. Jericho ravharwa. Jericho ravharwa. Chavharisa Jericho ndiJehovha waIsraeri. Auti unditeerere zvakanaka. Musoro wangu ndokuti don't give up. Nyika ino ine masystem akatovharwa izvezvi. Akavharirwa iwewe ndava. Nyika inotozviziva kuti wawakatakura mukuru kupinda ari munyika. Bhaibheri rangu nobva rati Jehovha vanoudza Joshua kuti usatye, for I have given this city into your hands. Mavhara guta, but hazvisi kuti tadzisa kuritora. Mavhara masuo, hatisi kuzopinda nepamasuo enyu. Ndavarume veJeriko vakavhara pamasuo. Ndava pamasuo ndo pane exit neentrance. Ndo panopinda nemablessing pachibuda nemacases. But ndo pavakavhara. Naudi unditeerere.
ndokubva vataura navakati ako hakuna ari kumbopinda komana dzikamai, hakuna, takavhara nemavhariro edu chaiwo chaiwo, hakuna ari kumbopinda kana kubuda, takanyatsorivhara, takarisunga. Ndokubva vaisa ma-methods of security to secure their city, to secure their people, because there is coming another generation which is unstoppable. Ndobva varivhara. Jehovha ndokubva vachiudza Joshua ari kutungamira Israel kuti I have given this city into your hands. Heya nhai Jehovha, muri kuti kudiko? Zvikanzi ndatova guta iro ravari kuti nderavo, ndatorisa mumaoko ako. Chauri kungofanira kuita iwewe, taurira ungano yaIsraeri kuti imache for 7 days, kamwe chete per day. Don't give up. This is my message to you. Don't give up. No, pavatanga kumacha. Pavakatanga kumacha. Deire kutanga varume veJeriko vachiona Israeri achimacha, vaiti vanhu havari kupenga. Ndava tinoziva kuti hondo inorwiwa nema-weapons nema-grenade, but ivo vari kuisa vaRevhi pamberi nevaprista vakatakura areka. Gambisirwa areka ipresence yaMwari. Saka hondo yatiri kurwa pano varume hatisi kurwa neuta nemuseve. For the Bible says it's not by mighty or by power, but by my spirit, says the Lord. Saka pavakatanga first day hapana chakaitika, but havana kuita give up. Kwakudzokera kumatenda avo, varume veJeriko vachitanga kuseka kuti honai vanopenga ava, maitiro avari kuita havanopenga ava, zvavari kuita hasakamboitwa zvavari kuita izvi. Unoziva here kuti nyika ino ine masystem akaiswa in place kuti kana uchida kuroorwa kunotanga vakanaka, vane zviso zvinoonekera, ndo vanonzi vakafitwa nemarriage. Kune vanhu vakaitwa earmark nenyika vekutoti vakaonekwa nenyika zvinonzi ava ndo vakadzidza, ava ndo vakakodzera. System ine masuo ayakavhara, ndosaka uchinzwa kuti uende kunoita nursing. System inokuudza pandiwa 5 O levels, uende kuuniversity. System inokuudza kunodiwa mapoints. Ndava iyi system. But you don't give up. Uri kuona here kuti rekeza ndimbobuda mbichana. Uri kuona here kuti Jacob atowana mukadzi wekuroora ende anakirwa naRachel. Rachel ndo waada, but system iri kuti anofana kuroorwa ndiLeah, ndiye akaitwa earmark nenyika. Haasi ari kudiwa naJacob. Jacob ari kuda Rachel, but system iri kumisira mabarricades kuti kunotanga kuroorwa wekutanga. Hazvinei kuti akanaka, hazvinei kuti haana kudzidza, hazvinei kuti haumude, but system yekuno kwedu inoti Leah ane maziso akaneta ndiye anofanira kuroorwa. Don't give up. I'm coming. Don't give up. Pavakazondoti apedza kushanda 7 years achibinduka achishanda 7 years, don't forget, ndo 7 days dziri kutenderwa masvingo eJeriko. Jacob ndobva ashanda 7 years. Ziso rakatasa pana Rachel. Musi akapedza kushanda akundopiwa mukadzi usiku hwacho, kwakurara usiku hwese, pachigadzirwa Rubheni, pangadei pakagadzirwa Jose. Hauna kundinzwa ipapo, hauna kundinzwa. No reason why Joseph aidiwa naJacob, nekuti dai akarara naRachel musi wawakapiwa mukadzi, angadei akaita Joseph. Ndo saka uchiona Joseph
akapiwa bhachi rine maoko akapfupika, short sleeved jacket rakange rakareba rine macolors akasiyana. Bhachi iro ringadei rakapiwa Reuben, ndava raipiwa mafirstborn. No wonder why Jacob akaripa Joseph. Ndava mupfungwa dzaJoseph ari kuti usiku wandakapiwa Leah ndikaita Reuben, ndingadei ndakaita Jose. Saka bhachi ndiri kuripa Jose. I'm coming for you. Don't give up. Listen, I don't know what you're going through, but Mwari vati ndiuye kwauri pano pachibanda pano pachibanda media pano kuti ndikuudze kuti don't give up. No matter what you're going through, don't give up. Ndobva vatendera 30 day masvingo akangomira. Ndobva vatendera 40 day. Tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weshamiso, tinaye Mwari vachitenderera. And they were saying, we are not going to give up. Shoko ratakaudzwa naJehovha rekuti titenderere guta reJericho, ticharitenderera according to the word of God. We are not going to give up. Joshua akatotaurirwa kuti guta ritakaripiwa vakarivhara, hapasi kupindika kana, vakarivhara hapasi kubudika kana. But tine shoko raMwari, we are not going to give up. Tinaye Mwari weshamiso, tinaye Mwari weshamiso, tinaye Mwari. Pavari kuimba kudaro, my invisible cracks on the walls aitsemukira zvakanga zvi. Let me tell you, don't give up. Kana uchindongwavha unobuda nhasi wodzoka usina chawatakura, don't give up. Mangwana womukira mambakwedza zoramba kuitika, don't give up. Usamire kuisa makeup, usamire kuisa makeup, ramba uchigeza. Achauya chete Jose, Jacob achauya chete, anorora achauya chete. Don't give up. Samire kukanda application. Zimbabwe yakaoma, yakavharuka kuita mamvemve. Don't give up. Ndavaimba for a miracle, yeah, faith. Ranga razuva rechi5 iri iwe wakatoita ka1 ndobva watoita chiramwa ka1. Come on somebody, I'm talking to you. Ka1 wakangorambwa ka1 ndobva watoti zvemarriage zvacho zvakadhakwa ka1. Let me tell you, wakaita business rikadonha ka1. Panapa pane vapa 50 day vachingotenderera chete for a miracle, yeah, vachisimbisana. Let me tell you somebody, nyange zvichioma uchitenderera, nyange zvichirwadza, encourage yourself and tell yourself, no matter what I'm going through, I'm not going to give up. Nekuti wakareva izvi, wakavera zvivimbiso, wakatendeka kuzvizatsisa, I'm not going to give up. 60th day vachimukira rungwana varume veIsraeri, vakadzi vachitevera kumashure nezvana, havana pekugara. Let me tell you, havatorina dzimba, but vane chivimbiso chakunzi guta iro maripiwa. Havana zvinobatika, havana, but vane assurance yekuti takaudzwa naJehovha. Vakaudza Joshua wedu. Joshua wedu pane zvaakaudzwa pamusoro peguta iro, tiri kundoritora. 6th day ndobva vatenderera. 7th day
zuva rechi7 vaifanira kutenderera ka7. havana kuti kuna Joshua, taneta isu makamboti bhisi rehona Moses akati akatanga nyaya idzi akafa futi asatombopinda. Don't forget kuti Moses wacho haana kutombopinda Canaan, but akafa achingouza vanhu kuti muri kuenda kuCanaan. Hear me somebody. Havana kudaro, vaizvitaurira handisi kuzoneta kana kuri kuaplaya basa iroro, handisi kuzoneta kana kuri kuita chakanaka. Hazvina basa nezuro ndakaitira Keresensia akabvarura mwoyo wangu. Hazvina basa nezuro ndakabatsira vatete navasekuru Tomi vakabvarura mwoyo wangu. I'm not going to give up. Handisi kuzoneta kuita chose chakanaka nekuti zvilimbiso zvandakaudzwa naJehovha akatendeka kuzvizadzisa. I'm coming for you. Don't give up. Pachi7 vaRevhi ndobva varidza mabhosvo, hwamanda ndobva dzatanga kuridza. Pavari kuridza ipapo vanhu ndobva vatanga kucelebrata. Rusvingo ndokubva rwawira pasi. Nditeerera uri pano pachibanda media pano yatochechika inotori chechi ino. Nditeerere. Don't give up. Masvingo akakukomberedza, masvingo ejambwa, they are going to come down in the name of Jesus. Ndine munhu ari kutondinzwa izvezvi ari kuti bishop, ndakakomberedzwa nemasvingo erejection. Ndakamboedza but zvikaramba. Ndakakomberedzwa nemasvingo eminyama, chandabata achifambe, chandataura achiitike. Ndakakomberedzwa. I'm here to tell you, don't give up. Kana wanga watofunga kukanda mapfumo pasi, ndoda kuti uzvitaurire izvezvi kuti handisi kuzokanda mapfumo pasi. This is just the beginning. Ndauya kuzokudenha, ndauya kuzokutemera mangoromera, ndauya kuzokudenha masikati anhasa. Handizive kwauri kuti inguwai pamwe uchariona this message ari masikati kana manheru kana kuti mangwanani. I still don't care, but I have a message for you. Whatever you are planning, whatever you are doing, don't give up. Israel hana kuita give up paunenge uchitatarika wakatakura dengu remadomasa, wakatakura bucket remabhanana, vanhu vachikupa mazita akasiyana. Don't give up. Taurira munhu wemukata kuti I'm not going to give up. Vedzinza rekwangu vakazvitanga vakagumira munzira, handisi kuzogumira munzira. Kana vari vatete vakafa vasina kuroorwa ndivo, kana vari vasekurwa vakafa vasina zvinobatika ndivo, I am not going to give up, for this is my time and this is my season. Handisi kuzokanda mapfumo pasa zvirwadze nyangwe zvindiomere. Ndinoramba ndichihasila, ndinoramba ndichingwavha. Kana vari vana vangu ava vari muform 2 ari muform 3 achainyora O level, achaenda university, vana vangu vachagraduate. I'm not going to give up. This is my time and this is my season. Saka pavaitenderera, ndakukuudza imwe secret. Ndakuudza imwe secret. Varume veJeriko vakavhara masuo. But there is a generation, Kalabusa, there is a generation that is coming. Risingapinde nepamasuo. Ndikubatsire, ropafadzo yako iwewe haisi kupinda nepamasystem evanhu. Ndava tikapinda nemasystem avo tinobvisa chinonzi miracle, kochi chinonzi munana, kuita zvinhu zvinopesana nemasystems enyika ino and the laws of nature. I decree and declare upon your life, pavakavhara vachita upinde varovere maoko woti makaita zvenyu
makandivharira kunze, but this time around again andipinde nepamakapinda napo, andibude nepamakabuda napo. My message to you, don't give up. Don't give up. Listen to me. Don't give up. Bible rovarat. Pakadona mashingo. Hawana kwa hakuna akatsvaga magedhe. Vakandopinda nepese pese. Kalabo shaka. Vakando. Andizive wherever you are. You might be here in Harare. You might be in Zambia. You might be Mozambique. You might be in UK. You might be in Australia. You might be in Ireland. You might be in Dubai. You might be in Canada. I don't care wherever you are. Uri kuzondopinda nepese pese. Kana mashingo achinga adona. Uri kundopinda nepese pese. I decree and declare in the name of Jesus. Uri kundopinda nepese pese. Kana iri mudzimu yekwako. Ndakanzwa vakuru vachita midzimu yekwedu yadambura mbereko. Ndikanzwa shona ichita chawawana batisisa midzimu haipe kaviri. Ndava midzimu pane painogumira, but tinewe masimba ose wouya asadanwa akanga aripo, iye aripo, acharamba aripo, zienda nekuenda, zimugara pose. Iye kana achinga auya haupindi nepamasuwa avo vakavhara, but uchapinda nepose pose. Right now, this message is for you. What are you going through? Wapererwa. Wapererwa. Kurumidza kupererwa. Ndava Mwari havatange kana uchinge usina kupererwa. Kurumidza kupererwa. Paya paunogara pasi uchiti ndapererwa, handichina nezano, ndoita sei, ndagumirwa, mari yacho yerendi ndoibatira papi, ndapererwa, chirwere chakapinda munyama, ndakanzi ndine kenza, ndikatopiwa madheiza, zvikanzi madheiza asara mashoma ekuti urarame, ndapererwa, ndakavharwa mari yakare. Ipapo paunoti wapererwa, you are simply saying, God, you can start now because you are Alpha and you are Omega. Kana tichinge tisina kugumirwa, Mwari havatange. Ndava patinogumirwa ndo paanotangira kurumidza kugumirwa kuti iye atange. Right now, as I'm ministering right now, my spirit is praying for you. As I'm seated right now here, but at the same time, my spirit in this message is praying for you. And it's a challenge we know. Watendera ma church. Epa spemutu wakaenda. Epa online wakaenda. And ziwe kwa wakaenda. But we have come to a point where ndatenderera. Ndaneta kurumidza kupererwa. Ene ndida kukubatsira usafe wakaifunga kuti Mwari zvavakamboita gore riya ndo zvavachakuitira nhasi. Mayambukiro avakaita Gumba Dzvuku sandiwo mayambukiro avakaita Jordan River. He is not a God of methods. Allow him to work. As he's working according to his perfect will. What are you going through? As I'm about to finish right now, listen. Let me just get up. As you're about to finish, I don't know what you're going through, but God has sent me to decree and declare a word upon your life. In the name of Jesus, kana paine mashingo ejambwa, angakabata life yako, gakoromoki, zawa, zindonga reJeriko, zawa, gariwire pasi, zvikwambo zvidzinza rekwenyu. Kwenyu kunotori nevanhu vamunoti vane dumhazi rinofema.
vanoti ndine mheni variko vanonzi havavaite, but masikati anhasi handizive kwauri manheru here kana kuti mangwanani. Ngawire pasi masvingo edzidza rekwako, masvingo ezvakaipa zvakakukomberedza, masvingo emasetbacks, masvingo emadisappointments, masvingo elimitation. Ngawire pasi in the name of Jesus. As I pray for you, whatever has been holding your life, be set free. Marriage iyoyo yawakuti ndakutobuda, sati wabuda, just hold on. Without utenderere uti Jehovha, murume uyu ndewangu, kana muri makandipa, husband ndeyangu, dzimai uyu ndewangu, handina kwandiri kuenda. I'm gonna pray until masvingo separation, masvingo divorce awira pasi. I am praying for you right now. As I come to conclusion, my message to you, no matter what you're going through, continue hustling. Ramba uchingwavha-ngwavha. Ramba uchita. Ramba wakachibata. Ndakanzwa ukunze uku vachiti takachibata kuti ji. Zvino ndinoda kuti ubate ichocho. Ndoda kuti ubate chevhangeri raKristu. Woti ndakaribata kuti ji. Rakataurwa naBishop. I am not going to give up upon my marriage. This is my marriage. I am not going anywhere. This is my business. I am not going anywhere. I belong here. This is my state. Ndakaitenga neziya rangu. I will build it. This is my career. I will build it. Zvingarwadze, zvingareme. I'm not going to give up. Ndokusiya mangwanani anhasi. Handizive kwauri kuti masikati here. Handizive kwauri kuti manheru here. But this is my prayer. May God continue to bless you. In Jesus' name.